Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka vari panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekukurumidza sei kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, takambozvitaura ende toramba tichizvitaura kuti maZimbabwean courts, makoti emuZimbabwe, they are captured nehurumende yeZanu-PF, but vanhu vanozviramba. Saka right now ndine umbowo mushure mekunge papera mazuva mashoma vaChris Mutsvangwa vataura kuti avo vanhu vose vaye vakasungwa nenyaya yekunzi vangazokonzeresa mhirizhonga panguva yemusangano weSADC Summit aiwa vakundikana ngavachibuda zvavo nekuti vakutopedza chikafu chehurumende handitika. Right now Makusena ano taona anonzani Makusena nezurukani, sorry, taona namatai nerimwe timu rake rakasungwa naro vachipiwa bail ye150 vachibuditswa mujeri handitika. So panapa I'm gonna play you a report from Atenso TV and then tonesana kuti bo here zviri kuitika izvi handitika, but nyaya yangu ndiyoyo, haisi kuchinja, iri kuramba yakangodaro kuti tinongokupai umbo mozvionera mega kuti bo here kana kuti chini kana kuti bo here handitika. Saka ndisikatambise nguva ndokuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndodziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yaurida kuti ndifambire ndibate futi pasame namba idzodzo handitika. Toita sei tofambira nyaya idzodzo. Aiwa, nyaya hatisikumira kuita sei hatisikumira kufambira. Ndine imwe nyaya yandinayo yandichiri kumbotsvagurudza kuti ndinyasoona kuti nyaya iyi yakamira sei yaApostle Chiwenga ma1 pari kupisa. Sorry zvenyu kuvana vapapa magaya, ndokuziva kuti munowanamata vakomana mbavhaidzi kunge ana Mwari, but chokwadi tinongochitaura achichinje. Mbavha imbavha, tsotsi handitika, tinongotaura sezvazviri. Kana wakapfeka heti yakaboka tinongonongedza kuti heti iyi yakaita sei yakaboka, nyange wakatsamwa, nyange wakaita sei, chokwadi toita sei toitachitaura handitika. Right, ndikutaura kuti rongeka munhu mukati meupenyu. Bata Michael panhamba idzo dziri pascreen idzo, ovhura an FNB bank account. Chinongodiwa ipassport yako chete, chinongodiwa ibepa rako chete riri valued, then permit haina basa. Saka ndo namba dziri pascreen idzo. Bata Michael wotaura naye kuti Michael, ndabva nekuna DJ Holly, ataura kuti ndikauya kunoku iwewe ndiwo chandiitira mudhiginyira wese, ndiwo chaita kuti zvinhu zvangu zvitapire, ndiwo chandipinza musystem handitika. Saka bata Michael panhamba idzo dziri pascreen idzo, woita sei wotaura naye okuvhurira bank account handitika. Right, rega tipinde muripoti iyi tinzwe kuti zvakamira sei, zviri kufamba sei. Namatai Kwekweza, Robson Chere and Samuel Gwenze arrested over a month ago on allegations of disorderly conduct likely to breach peace have been released this morning by the High Court. The three who were being denied bail since their arrest on July 31 will today sleep in the comfort of their homes after High Court of Zimbabwe Judge Justice Benjamin Huwori have granted bail of $150 United States or ZiG equivalent. The release comes a few weeks after ZANU-PF spokesperson Christopher Mutsvangwa said the courts should now release them. Right, muri kuzvinzwirawo mega kuti papera masvondo mazuva mashoma vaMutsvangwa vabva kutaura mashoko avakataura aya. Rega timanzwe mashoko avo avari kutaura. Moonawo kunyatsofara nekupombonoka kuri kuita murume mukuru wese uyu mushure mekunge asunga vanhu vasina kana mhosva. Mundiudzawo kuti zvinofadza here zvinhu zvakaita sei, zvinhu zvakadai so handitika. Rega tidzokorere mashoko avo timanzwe kuti vaiti chii vaMutsvangwa. Those are deviants and they were dealt with properly.
And they failed. And we are very happy that they failed. And they will never succeed again. This was their last misbehavior. They will never get another chance again. Because now they know what happens when they try to behave in a certain manner. And I'm sure there will be a good reason to free them up soon afterwards, because there's no show to disturb. The show, what they wanted to disturb is over. So there's absolutely no reason to keep them at their status expense in jail after failing. We reward their failure by giving them their freedom. But there is nothing to disturb anymore. Any other question? Right, muri kumanzwa mashoko avamutsvangwa vachitaura kuti we reward their freedom, hanzi we reward their failure by giving them their freedom. Ndozvaitika namatai nevamwe vake vaviri vasunungurwa, kwasara Bishop Nyamakanga nerimwewo timu Avondale 78. Zviri kunzi mhosva yavo Avondale 78 vanga vakaungana in a private place. Vamwe vacho vabuditswawo because police iri kunzi payakasvika ichisunga vanhu yakatosungawo nevamwe vaitopfuurawo murodhi vachienda kwavaienda, saka vasunungurwa ivavo futi vanhu ivavo. And nyaya yasineta haisati yapera, ichiripo handiti rega tinzwe pamberi apo kuti zvakamira sei. So I'm sure in the wisdom of the Minister of Home Affairs and the Minister of Justice, there will be a good reason to make sure that they are free. In his ruling, Judge Justice Benjamin Shkowero dismissed the grounds of denying the three bail, saying the state had not presented any evidence that the accused persons would interfere with state witnesses or even abscond trial. The judge noted that one of the accused persons was reporting to the police already in compliance with bail conditions in another unrelated matter. Okay, so the appeal in respect of Namatai and two others was set for hearing today. So we appeared before the court and the appeal was dealt with, and the appellants, Namatai, Robson and Samuel, have been granted bail. Our appeal succeeded, so they should be out by the end of the day. What's the court bail condition? Well, they designed their addresses, which they gave to the police, that they pay $150 as bail sums, and that they continue to they report every Friday of the month end, once every Friday. Yeah. Right, ndo nyaya yacho, ndo mamiriro azvakaita mazviona mega. Hazvina kana secret, hazvina kana kuhwanda, hazvina kana kuti chii, zviri pachena. Vakataura zvikanzi ava vanhu ava vakuchifanirwa kuti vachibuda nekuti hapasisina show yavachadisturba, ende mazviona vatanga kutobudiswa mbijana handitika. Ndine statement randakapiwa musi wa2 naBishop Nyamakanga randichauya naro panapa ndichikuverengeraiwo handitika. Ndikada ndakaribudisa musi iwowo, but kuzongoti ndandakangobatikanawo nemamwe mabasa, but I'll make sure kuti I bring the statement. Ndoita sei ndokuverengerai monzwa kuti vakamira sei, zvakamira sei, zviri kufamba sei pavari ipapo handitika. So ndonyaya yanga ndangoya ndikuratidzei Esomi DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes. Tikutidzipai for now, ngasangane muvidhio rinotera.